Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam Alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja, Jumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadin. Karibu. Makaitawani. Makaitawani. Munotambere. Welcome to Black USDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blafu online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blafu online worship platform. Nobody can stop me. Kuchenura tu simbi bira kunewi ye akavari dino fu kama pasi odipo beseini da paje se kunewi Roje seje pasi moyo je nemu wiri uwewe dunari ni do simbi rakune mi nye nye takavari dinofu kama pasi Undipo beseidi do simbi rakunewi Unezi zito zenyu zinonda rapaidi Eropa rora Kristu do simbi rakunewi Dinopu kama pasi undipo beseidi Jesu rikuya moyo wangu
cedura biliku na Jehova do simbi rakunemi yeye takavari dinofu kama pasi undipo neseini do simbi rakunemi yeye takavari dinofu kama pasi undipo neseini do simbi rakunemi yeye takavari dinofu kama pasi undipo neseini undipo neseini undipo neseini undipo neseini. Kwazwaiva na vamwari ngati namatei baba edu ari kumusoro kudenga toda kutendai nemukana wamatipa kuti tidzidze zvimwe zvoukuru hwenyu ticharamba tichindirira mberi pakuvhura shoko renyu Mwari dai mungatipawo chipo chenje mweya mutsvene chakafemera pakunyogwa kweshoko renyu chigotidudzira tigogona kuhwisisa tihwisise zvimwe zvamunoda kuti tiwo wamandaisatiyarira mumuchinjikwa wakristu tigogona kuwana ruponeso gwedu tatenda taonga kuti matiwa muzita rakristu anamati nekutenda amen. Soro wedu wenyaya muzuvara nhasi unoti power in the blood, power in the blood, power in the blood. Tichavhura vaHebheru chapter 9 pa verse ya 22, vaHebheru chapter 9 pa verse ya 22, and almost all things are by the law purged with blood, and without shedding of blood there is no remission of sins. Bhuku ravaHebheru vanyori vanobvumirana vane chita chakawanda kuti Paul wrote it unto the Hebrews. Paul unorinyora kuna vanhu vaitenda. Achinyora bhuku ravaHebheru unobudisa pfungwa yakakosha yatoda kuhwisisa panguva ino. Tichitsanangura simba riri muropa. Paul unoti almost all things are purged by the blood, and without shedding of blood there is no remission of sin. Without shedding of blood there is no remission of sin. If we go back in the history of the Bible, tikadzokera kumasure todzokera Adam ne Eve vachirarama apo vanosikwa pana Genesis chapter 1 verse 26 tichidzika vorarama kunosvika Genesis chapter 2 ichinopera yose. Chapter 3 yobva yapinza muvengi achinonyengera Eve and consequently Adam wo achinotadza. But munhu atadza, God initiated the plan of redemption. Unouya wotsvaka Adam, Adam uripiko? Zvaitika zvose Mwari vanonouraya hwai vobva vapfekedza Adam. Pakurawo kwehwai it signified kutoti ropa raifanira kudeuka. Votsanangura todzika nayo nyaya pana chapter 4 Kaina Abel vanozvagwa. Mwari vobva vati chipiriso chandichada chipiriso chine ropa. So pfungwa yeropa inodzoka kumasure kubva pamavambo eGreat Controversy, kubva pano includiwa the human family in this war, cosmic war yatiri mukati mayo, the war between good and evil, the war between the right and the left, the law, the war between the evil and good, the war between darkness and light. That war the human family pairi kunopinzwa, nyaya yeropa inooneka ichibudapo. So takanodzoka vana vaIsraeri vapinda vari muEgypt. Farao abvunza mubvunzo unotyisa kwazvo, kubvunza achibvunza Moses unoti who is God that I may believe, or who is the Lord that I may let Israel go. And when Pharaoh asked that question, which God
cannot remain silent kuti answer that question. God answered Pharaoh with the 10 good plagues. Pa 10 ma plague anoitika ese, batoda kunoita naro in pa plague yekupedzisira. Plague yekupedzisira inononzi ndichauraya madangwe ese kubva pa madangwe evanhu. Kunosvikira kumadangwe emhuka asi Mwari anochudza Moses vobva vati endaudza vana vaIsraeri vobva vauraya hwai vagoisa ropa pamagwatidziro edzimba dzavo kana kuti pamalintels emadoor so that when the passing angel paachadarika akaona ropa he shall pass over. So Exodus chapter 12 by verse 13 inobva yati and the blood shall be to you for a token upon the houses where ye are. And when I underline the word I is the Lord vari kutaura zvikanzi and when I see the blood I will pass over and the plague shall not be upon you to destroy you when I smite the land of Egypt. So pfumba yekutanga tofarira kuhwisisa ndekuti the blood is primarily to God. The blood is primarily for God to see. So zviri kunzi vana vaIsraeri vakaurawa vobva vaisa ropa pamagwatidziro edzimba dzavo. Vaisa ropa pamagwatidziro edzimba dzavo manheru yayo. Mutuma unoparadza achifamba waingoti pose pavona ropa waita Passover. There was no crying or weeping for the firstborns anga afa mudzimba dzavanhu vanga vaisa ropa. So primarily pfungwa iri kutobuda ndekutoti Mwari vakaona ropa raKristu vanoita Passover vanodarika even nazvakaipa zvedu. So ndopfungwa iri kubudiswa panapa kuti ropa raKristu it satisfies even the law of God which demanded that the sinner should die, which demands that the guilty should pay the price of what? Of breaking the law of God. So the blood of Christ satisfies even the law of God which was destroyed. For matter number two, the blood of Christ, it satisfies even the accuser of brethren. It satisfies even the devil himself. Charangara argument ya Satan. Ndekuti munhu watadza hagoni kuva restored na Mwari. Munhu watadza hagoni kunzi asangane futi na Mwari. Nemhaka yekuti watadza wadarika murayiro waMwari. But the blood of Christ, it satisfies even the accuser of brethren. Revelation chapter 12 by verse 10 to 11 inoti, and I heard a loud voice saying in heaven, now is come salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his what? Of his Christ. For the accuser of our brethren is cast down, which accuseth them before our God day and night. And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. And they loved not their lives unto the death. So munyori John the Revelator achitaridzwa unonoti aona hondo huru yaitika kudenga pakati pa Mikaere neshato anova Satan munyengeri wenyika yose. Anoti Satan akakandirwa pasi. Akandirwa pasi ari kunzi he is the accuser of brethren. He accuses them before God. He accuses them before God day and night. So Satan has V11s. Ekuti iwo uri mutadzi. He has V11s. Ekuti inini ndiri mutadzi. He has evidence. Yanayo humbo hunobatika. Uchapupu hunobatika. Wekuti ndiri mudariki womurayiro. But verse inonodzika pa verse 11 yobayati. Asi vakamukunda. Vakamukunda neropa regwayana. So the only satisfaction, the only answer which can meet the accusation of the devil is bringing and presenting the blood of Christ before him. He is satisfied and he has no argument whatsoever more after we present the blood of Christ. So the blood of Christ, he has power, number one, we have learned that it satisfies the law of God, which was broken by a sinner. And the law stands. It was the
The law breaker akabhadharirwa chikwereti chake kana kuti ngava dzake neropa rakadeuka pamuchinjikwa. So the blood satisfies even God. It satisfies the law of God which was broken by a sinner. Number two, tadzidza kuti it satisfies even the accuser of brethren. So remember, the devil has evidence kuti we are unfit for heaven. But he can only be satisfied by the blood of the Lamb. The only argument which he cannot gainsay is when we present before him the blood of the Lamb. That's why verse at end, they overcame him by the blood of the Lamb. The blood of Christ, it transcends even unto eternity. Inono bata kuno shikira nekusinga peri. So number three, it saves many what? Number one, tadzidza kuti rinobata God what? Number two, Satan's accusation are satisfied by the blood. Number three, panova ipo patichanyanya kugara panguva ino, tichadzidza how it satisfies or it solves the problems of humanity. How the blood has power to cleanse, how the blood has power to save and to forgive. Verse yedu yekutanga papfungwa iyi ye saving manward. The power of the blood in saving humankind. Verse yedu yekutanga Roma chapter 3 verse 23 to 25. In order for all have sinned and come short of the glory of God. Verse 24. You know that being justified freely by his grace through the redemption that is in Christ Jesus, whom God has set forth to be the propitiation through faith in his blood. To be the propitiation through faith in his blood. And to declare his righteousness for the remission of sins that are past through the forbearance of God. So the Roma chapter 3 verse 23 tichidzika iri kunotsanangura pfungwa yekunoti ruponeso gwedu guri hinged through faith in the blood of Christ, because the blood of Christ rinoita remit kana kuti forgive the sins that are past. So kuita chinonzi propitiation is the act of regaining favor yanga yamborashika. The goodwill of someone wanting to disappoint. So the blood stands in between the breach which was created when a sinner sinned before God. The breach ya separated a sinner with God can only be covered by the blood. And when God sees the blood, he passes over the sins. That's why panona ropa, pa Iggy Peter, pa bandi, pa pangaba yekupedzisira kana kuti pa plug rekupedzisira the 10th plug anoti aona ropa, he passes over. Ndozva anoita kana akaona a sinner presenting before him the blood of Christ after atadza, God passes over our sins. And remember that it also remit the sins that are past. It forgives. It gives forgiveness of our sins that are past. No basa rechinai, basa reropa. Vahebheru chapter 9 verse 22 inoti, zviro kwazvo tingati pamurayiro zvinhu zvose zvinonaswa neropa. Uye kana kusine ropa rinoteurwa hakune kangamwiro yezvivi. Kana kusine ropa rinoteugwa hakuna kangamwiro yezvivi. Without shedding of blood, there is no remission of our sins. Fumba number two, redemption through his blood. Redemption through his blood. Va Ephesians chapter 1 verse 7. Ino vayati, in whom we have redemption through his blood, the forgiveness of our sins according to the riches of his glory. Uyo watine dzinginuro maari po ari kunyora tsamba kugereke pa Ephesus. Unobva atsanangura pamusoro pa Kristu Jesu achiintroducea nyaya yake. Obva anoti pa verse ya 7, uyo achibvira Kristu Jesu watine dzikinuro maari neropa rake. Zvikanzi watine dzikinuro maari neropa rake. Remember, we were born servants to sin. We were Satan's legal captives. But Christ came as our kinsman. And he shed his blood upon the cross so that we can be redeemed back. Kuridive vana vamwari. So to gona koga, our redemption is hinged upon the blood of Christ. He paid the price using his blood. So
Rangarai kuti taiva vatadzi. Ende kuita zvakaipa kuchigara mukati medu. The beatings of Satan asinganetsi kuita. Because we were bond servants of Satan. The bond servants of sin. Legally Satan's captives. So kuita zvinhu zvamasta vari Satan kwakusinga require any effort. But Christ came with his blood and he redeemed us from that bond servantship of sin. Munyoro weruyo rwandofarira anobudisa pfungwai. Anoti o perfect redemption, the purchase of his blood. To every believer, the promise of God is given. That the vilest offender who truly believes, that very moment in Jesus, a pardon he receives. Why are you not? The price for our sin was paid. And he paid it using his blood. That's why when you are where we are, Rupone Zoroda Tengwa Uruneropa. And Jitzo Chamari, it is the promise of God. Kuti the very moment, Munyangad Zwatogo Nagufunga Ndeokupezi Sira, Akakumbira Simba, a pardon is given. It is because of his blood. It is because of the blood which was shed on Calvary. Mumwe munyoro anoti, redeemed, how I love to proclaim it. Redeemed by the blood of the Lamb. Redeemed through his infinite mercy. His child and forever I am. Zogoneka koga, nokuda kweropa repamuchinjikwa. Iropa repamuchinjikwa, which has redeemed us from that bond servantship yatanga tiri kuchivi. Zogoneka munhu wamwari. And this is what kind of bond servantship yauri in sin. But the blood has power even to redeem. It was paid already. You need to claim it. It was paid already. You need to claim it. The life of victory over sin was paid for by Christ on the cross. He redeemed us. He redeemed us. Torambire iko tiri varanda vezviri. Iye Kristu wakabhadhara. He redeemed us. Vana vamwari. He redeemed us. He redeemed us. Vahebheru chapter 9 pa verse 11 to 12. Vahebheru chapter 9 pa verse 11 to 12. Paul anonyorawo vati. But Christ, being come and high priest of God, of good things to come, by a greater and more perfect tabernacle, not made with the hands, that is to say, not of this building, neither by the blood of gods. Kwete neropa rembudzi. Kana remombe, but by his own blood he entered in once unto the holy place, having obtained eternal redemption for us. So Paul kutsanangura pfungwa obva ati akapinda munzvimbo chene chene with his own blood, having obtained for us eternal redemption. Redemption nekusingaperi. Inzwai vana vamwari. Chii chaunogona kufunga iwe kuti Mwari kana vachiuya pa second coming vatora iwe neni vatadzi vakaregeregwa hatizotadzizve taka kudenga. Munyoro wandofarira anobudisa pfungwa iyi unobva ati the blood of Christ is the surety yekuti Mwari vakatudza vakatora vatadzi vakaregeregwa havachazotadzizve. The blood of Christ is the one which is even keeping the angels in peace in heaven. The blood of Christ is a surety and is a token. Yekuti vatadzi vakaregeregwa havachazodzokizve vachitadzira Mwari. Kupandukira Mwari. So the blood of Christ, it's an eternal sacrifice which transcends afar off, even richimanya beyond a sinner. Rinoenda into eternity. It covers us, our sins past. And Robarati chengeta with the power of blood unto eternity. It keeps us. It keeps us in this journey unto eternal redemption. Kwete kudzokera zvekuva vatadzi. He keeps us from sinning. That same blood, it cleanses us. Robarati pasimba rekuramba tichirarama. Number 3, pane pfungwa ye cleansing by the blood. Cleansing by the blood. Revelation chapter 7, verse 13. So Jonah anoti achiona vazhinji vaiswa a sign kana kuti a token kubva kurudzi rwa Ruben rwa Benjamin vese the 12 tribes of Israel anobva azoona the multitude yanga yakapfeka nguo chena. So one of the 24 elders, he asks John,
Chapter 7, verse 13. And one of the elders answered, saying unto me, what are these which are arrayed in white robes? Anobvunza, avandivana ani kwa wakapfeka nguo chena. And whence they come, one of akupiko. And John achibva apindura. And I said unto him, say, thou knowest, ishendi munoziva. Zvikanzi, and one of the 24 elders anobva apindura, but these are they which come out of great tribulation, and have washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. So John achinopindugwa, one of the 24 elders anoti, ava vanhu vari kuona chita chakapfeka nguo chena. Chita chakapfeka changuo dzinotaridza kuti dzakasambwa. Vanhu vanobva kukutambudzika kukuru. But havangobvi kutambudzika kukuru chete. But anonoti vakasuka nguo dzavo muropa regwayana. Iwaivana namwari. Kana kune nguva yatiri kufanira kuita busy in washing our characters in the blood of the Lamb, it is now the right time. Vanhu vazhinji, we are busy kunongedzana kuverenga zvii zvevanhu. But dzoka neni munhu wamwari, udzoke uindevo unowacha nguo dzako muropa regwayana. Nokuti vakaonekwa naJohn, that one of the 24 elders anopindura, obva ati ava ndivo vakasuka nguo dzavo muropa regwayana. Munyori werwero anofarira anobvunza, anoti ndiani avo vanoungana pamperi pechigaro chamwari? Zvikanzi vanokudza Ishe Jesu. But anonopindura kuzasi obva ati, these are they who in affliction was and ever have found in Jesus a calm repose, peace which from pure hearts flow, but they have washed their what? Their garments in the blood of the Lamb. So ko gava chaenda kudenga vachagona kuponeswa vanhu vakasuka nguo dzavo muropa regwayana. Our characters anogona koga kuwachiwa akachena muropa regwayana. Togona kumbokavhiridza zvii zvedu vanhu vamwari. Vanhu vari padhuzi vakasationa, church body ikasazviziva, hama dzedu ivhe namadzimai edu vakasazviziva, varume vedu vatogara navo mudzimba dzedu vakasazviziva, madzikoma nehazvanzi vakasazviziva, vatopinda navo church vakati this man is a godly man, that woman is a godly woman, but vamwe vamwari voga vachaponeswa vanhu vanotora nguvo vonosuka muropa regwayana. Nokuti John akatarira unoti avo ndivo vakasuka nguo dzavo muropa regwayana. So ropa iri rinotosuka, even the vilest sinner is made clean by this same blood. Munyoro weruyo rumwe randofarira anobudisa pachena pfungwa Yehovha abvunza, wanga waenda here kuna Jesu usambwe muropa regwayana? Wanga waenda here kuna Jesu usambwe muropa regwayana? But munyori unobva adzika pazasi obva ati, there is a fountain filled with blood. Zvika iripo tsime rakazara neropa, drawn from Emmanuel's veins. Zvikanzi, all sinners plunged beneath the flood lose all their guilty stains. Inzwa mwari, hanzi vose vanouya kuzonyikwa muropa regwayana, their conscience anosukwa obva achena. Zvikanzi, they lose all their guilty stains. Watambura nguva yakareba with that guilty conscience, uya nayo kuropa regwayana. Nokuti munyori unoti, all sinners plunged beneath that flood, they lose all their guilty stains. They lose all their guilty stains. Zvikanzi, the dying thief, he rejoiced to see that fountain in his day. Iwaivana vamwari, one of the thieves anorovegwa pamuchinjikwa naKristu ari kuright, anoti aona that same fountain, he rejoiced to see it in his day. But munyori weriye unodzika pazasi obva ati, even ineni, though vile as I am, I can also wash my sins in that same fountain. Rinochenesa, rinochenesa, rinochenesa. Iripo tsime rizere neropa raKristu. Munyori mumwe wandofarira unobudisa pfungwa iyi pachena unoti, down at the cross where my Savior died, there to my heart the blood was applied. Glory to his name. Zvikanzi, there to my heart I received the applying of the blood, and I heard the speaking of the blood, that I am cleansed by the blood. So at the cross, the blood of Christ, it cleanses us from all our guilt. It cleanses us
from all our sin. That fountain is deep and wide, and it is mighty even to save. I see the new creation. I hear that speaking blood. It speaks one thing. One thing. You got a polluted nature. It dies. It dies, the polluted nature. Sins beneath that cleansing wave. What the white arise to walk above sin and the world because of the cleansing of the blood. That's why Mnyoru and Ruyaji is not amazing grace. Amazing grace. It is heaven below to feel the blood applied in my life. Fumba number four. You know, Vayati, he paid my debt in full by his blood. He paid my debt in full by his blood. Acts chapter 20, verse 28. Zvichenjere imi neboka rose ramakaitirwa vatariri varo nomweya mutsvene. Kuti mufudze kereke yaMwari yaakatenga neropa rake. He bought it with a price. First Peter chapter 1 verse 18. Unobudisa pfungwa iyi. Peter obva ati muchiziva kuti hamuna kudziginurwa nezvinoora nesirivheri kana nendarama pamufambiro wenyu usine maturo wamakasirwa namadzibaba enyu asi neropa raKristu seregwayana risina charingapomerwa risinoruvara. So Peter ari kutsanangura pfungwa iyi. Yekuti Christ paid our debt at the cross in full by his blood. Why would we want to pay the same debt yakabhadharwa na Christ? He paid the price yataifanira kubhadhara by his blood. Sin met its paymaster at the cross. Iwai vana vamwari vanhu vose vacharashika vachanzi havana kuponeswa. Imhaka one yekuti pane munhu akabhadhara magudzu ake. Tika norega kudeliver. Tarega kuno deliver zvivi zvakabhadharwa naKristu pamuchinjikwa. Ndozvicharashisa vanhu izvozvo. Kuti it is legally his, my sins ako neangu. Nokuti akamabhadhara pamuchinjikwa. So chichatirashisa kuti hatina kunobhadhara, kunopa Kristu zvinhu zvakabhadhara. Munyoro werio, unotsanangura pfungwa, unobva kuti Jesus paid it all. All to him I owe. Sin had made a crimson stain, but he washed it white as snow. Zvikanzi, since nothing good have I done, whereby thy grace to claim, I will only wash my garments white in the blood of Calvary's lamb. Iwamunohamari. Uya kuna Kristu. Roparage rinosamba. Munyoro unoti, come ye sinners, lost and lonely. Jesus' blood can make you clean. Because I know one thing, he has saved the vilest among you. Kana akambosuka vana David, kana akambosuka vana Manasa, vaiinvenda zvivi, akavasuka vana Manasa vakaponeseka. How much more? Iwewe neni, hatigoniwo kuponeseka here. What kind of sin chaunofunga kuti Kristu haagoni kuponesa? There is power in the blood. There is power, munhu wamwari. Rinotoponesa, hanzi, would you be free from the burden of sin? There is power in the blood. Zvikanzi, munoda here kuchena sechero. Riripo simba. Zvikanzi, munoda here kusunungugwa mukuchiva. Munoda here kusunungugwa muzvivi zvose zvomutovo wose. There is power in the blood of the lamb. There is power in the blood of the lamb. Zvikanzi, the blood of Jesus can cleanse your deepest sin. You may think there is no power that can wash away your deepest sin. But regandikudze mwana wamwari, regandikudze panguva ino, there is hope for you, my friend, so that you can be made whole again, you can be made clean, and you can experience the joy of sin forgiven and the blood applied. There is power in the blood. There is power in the blood. It will never lose its power. It will never lose its power. The blood that cleanses every sin, that blood still has power even today to cleanse you and to cleanse me. Come ye sinners, lost and lonely. Jesus' blood can make you clean. Gatina matei, baba edu arumusuru kudenga. Maita enyumari, nemukana wamatipa. Tadzidza pamusoro pepower in the blood. Kuti tinogona kutichenura even nesu atadzi. Tipevo simba, tigone kutenda nekuvimba kuti munogona kutotichenura nesu omwari. Tigowacha nguo dzedu muropa regwayana nesu tigoponeseka. Mustara Kristu.
Tanamata ni kutenda amen. Wanga waenda kuna Jesu yerem wasambwa muro pare nye nye uno simira mutsa wake ere wasambwa muro pare nye nye wasambwa sambwa Chena o yere wa samwa muro pare nyenye uno famba na yemazuba esem wa samwa muro pare nyenye uno zoro ra kona Kristu yere wa samwa muro pare nyenye Moropa, roerere nyenye Moyo wako, wakache na oyere Wasamba, moropa renyenye Kwambo asika unoche na ere Wasamba, moropa renyenye Wagatiri wa timba teku Benga wasamba muro pare nye nye Wasamba Wasamba muro pa Roerere nye nye Moyo wako wakache na oyere Wasamba muro pare nye nye Rasanguwa iyo ineshitema Usambwe muro pare nye nye Kunetime iyo inowere Rasambanyi muro pare nye nye Wasambwa Wasambwa Chena o yere wasamba muro pare nye nye wasamba wasamba muro pa roere nye nye moyo wako wakachena o yere wasamba muro pare nye nye Moyo wako wakache na oyere wasamba muro pare nye nye Moyo wako wakache na oyere wasamba muro pare nye nye